kutendai kani kuuya kwamaita kuti tizosarudza our church lay leaders varanhasi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Alright, saka ndichadedzera the highest nominated lady to be our lay leader handiti. Maiti kwambo ndivo vanominatwa neruwadzano. Ngativapururudzirei ze. Pamusoro isangano raMwari. Ndine urombo mufungi. Ndakawandirwa nebasa kuofisi. Dai zvenyu masarudza. Haiwa mechikwambo hazvina kumboipa. Alright, regai tiende pachimwe chikamu. Our second highest nomination ndimaiti wese. Aiwa ngativapururudzirei ze. Sorry henyu veduwe. Kumba uku baba vari kurwara handingambozvikwanisa. Very sorry, may you so rest in peace. Alright, our other nomination is Maifugu. Ngativaridzirei zvemururu. Neurombo ini neasikana. Inini zvokuita leader zvinobviro ndinetsa dai mazobvunza zvenyu kamaiguka. I think zvinoita kana asikana. Ini nditonekosi yandiri kuita saka zvinozondinetsa kubhalansisa asikana. Chipo? Wakasimudza ruoko here mwanangu? Yes, mama. Kana pasina ari kuda position yacho, I volunteer to take this up. Aya. Aiwa, hatingambotungamirwa nemunhu asina murumesu. Nedressing yake ogumira pamberi pevarume vedu. Vanonyarira pai. Fambidzo dzisingatungamirira chechi makazvitarisa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Alright, hapana here umwe ari kuda kuvolunteer asiri chipo kana poshia. Kana paida kana mama M1 aya tingazoramba here tichingovati masingle mother hapana. Chero mai Jennifer nizowana hamusi kuda. Swag, strengthening women's advocacy for inclusive governance. This program is produced by Simuka Comedy in partnership with Gender and Media Connect, Research and Advocacy Unit, and Women's Coalition of Zimbabwe with the support of the Swedish Embassy.